Should a guy be forced to marry a lady because amuimpregnata kunyangwe asingamude? Uyu ari panapa uyu ari kuti izvo aive nemusikana vachingotamba havo ndokubva musikana abata mimba, asi handiye waida kuroora. Saka ari kubvunza kuti the fact yekuti ndamitisa munhu ndiyo here inofanirwa kuita kuti izvo ndiroore. Inzwanzwe mufana, kumitisa handi nziro yewanano, ipapo uri right. Nzira dzewanano dzawakaita mururimi rwamai idzo dziya dzaiti kutizisa, musengabere, kuroora chaizvo, kutema ugariri, ndidzo nzira dzewanano, ipapo uri right. Kumitisa handi nzira yewanano. Asi ukaona vatete vachiuya nemusikana wawamitisa, havasi kuti ai uchiita mukadzi, havasi kuti waroora, vari kungoti chingorambai henyu muchitamba matambiro enyu iwayo. Saka hauzi kuroora mwana munun'una, uri kungonzi tambai. At least iko zvinezvi papa maimbotamba muchidzokera kumba, mumbotamba mumhanya kumba kunodya sadza, mumbotamba mumhanya kumba kunoona TV, motamba moenda kunoona redhiyo yakateerwa neumwe murume, motamba moenda kunorara pamagumbezi akatengwa neumwe murume. Asi iko zvinezvi manje maakunyatsotamba, muchitamba muri 2, muchirara pamagumbezi enyu, muchigara muri mese 24/7 muchitamba. Mwana wangu, hauone kuti waitirwa zvakanaka. Saka iwewe manje zvaunofanirwa kuita, chiramba uchitamba nevamwe zvakanaka. Hatidi vanhu vanotamba vachitsukunyana, hatidi vanhu vanotamba vachichemedzana. Rambai muchingotamba sematambiro amakanga muchingoita paya, nekuti upenyu mwanangu kwauri kutamba. Saka kutamba continue, rambai muchitamba muchienderera mberi sematambiro enyu menge muchiita. Ndofunga